Muri Zimbabwe hazvina kumira zvakanaka. Pane nyaya yandasangana nayo mukufamba muma-streets e-social media dzimwe zvinhu zviri kutaurika zviri kutaurwa nevanhu. So panapa pane Facebook page panonzi Zimbabwe Politics panosangana maZimbabweans vachitaura zvematongerwo enyika kunyanya. So ndasangana nemwe post yakanyorwa neumwe citizen of Zimbabwe akanyora kuti a heartless Mnangagwa values ZiG more than the citizens of Zimbabwe. The Mnangagwa's government presses on in making sure ZiG value holds on in expense of the people's livelihoods. This cruel government of Mnangagwa removes bond notes, which was changed to most of the poor Zimbabweans using bond notes. Most poor Zimbabweans were able to spare money to buy little things like vegetables, kumusika, milk, a packet of maputi for children, transport, and other things. Which, with the coming of ZiG, everything is now priced around off to $1 because the Mnangagwa government doesn't want ZiG to be used as change in a way to maintain its value versus people's livelihoods. The cruel Mnangagwa has created an artificial demand of ZiG by suppressing the supply of ZiG in form of the banknotes in the economy, which is a way of buying for the majority of the poor Zimbabweans. It's quite a shame to see a government going to an extent of saying, don't them use ZiG as change to USD. If you don't want to be beaten and become crippled, wakaberekwa zvakanaka usazvitsvagire kuremara wakura. Isu tinonyanya kunyarara. Ndo nyaya dzimwe dziri kutaurika panapa. So nyaya iri panapa muri Zimbabwe ndekudai so. These guys varunzi pavakaunza ZiG anditi vakabvisa mabond notes. Haisi secret kuti bond range richange ende vanhu vese vaikwanisa kuraramba, vanhu musika vachihasela vachita sei. But panapa pari kunzi zvoni utori utsinye hwakuitika manje hwekuti iye aunza akuramba akatsimbirira pakuti ZiG range risimbe. Obva aisa futi iri shomba futi mumastreet kuti zvinhu zvese zvingoramba zvingorohwa 1:1 zvichingoenda zvakadaro pokuti haasi kuda kuti mari yake irate kwese zvazvakaitwa ZiG. Ameno muri Zimbabwe nyaya yakaita sei munoiona sei, nekutiwo takada kutarisa the other side renyaya futi tichaona kuti bond for sure yanga ranyanya kungodona value wazvona, but iripo ZiG vari kutry kumira by all means, but zviri kunzi manje zviri kudzvanyirira maZimbabweans. Ndo nyaya yandasangana nayo nhasi mukufamba. Ameno kuti mimi muri kuionawo sei nyaya yekunzi ZiG riri kudzvanyirira maZimbabweans.